ndakayoka ngani nini dzemtambo. Chelsea ya binya Aston Villa ne 3-0. Manchester United yamuka chibebenenga ikakuzura Everton ne 4-0. Na Hotspur yamiswa ne Fulham 1-1. Liverpool yaita kuti vatsigiri ve Manchester City vatsigire chikwata chavo vari muchivande vasina kupfeka majezi echikwata ichi mushure mekuchiumburudza nezvibodzwa 2-0. Umburudza nezvibodzwa 2-0. ndakayoka ngani nini ndakayoka ngani na vanhu vamhani Bosi edza ndarira kwese kutonasi monasi masolasi munhu wese kwese voziva ndese bosi edza